pamusoro vakuru vedare ndadzoka zvekare ndiri pachivhidhivhidhi chenyu 1 chinobudisa maupdates ese ende ndini chibhorani 1 chinoita kugujugudza nekubuditsa ndichidhaya maupdates. So panapa ndine nyaya panapa, sorry for the delay but it's very important kuti munge muchiziva zvinhu zvinenge zvichiitika. Tine nyaya iri mukoti iri mumatare edzimhosva, nyaya yamadzibaba veshanduko yavakabatirwa paida kuitwa demonstration yekupedzisira nacomrade bombshell blessed geza yavo vanga vakadedzera. So madzibaba veshanduko vakazoterwa vakanobatwa kwavanga vachigara, asi mhosva iri kupomerwa madzibaba veshanduko imhosva yekunzi vakafamba vachidistributa maflyers. Vana vezimbabwe vazhinji vangada kunzwisisa kuti zvapapi chii chiri kuitika pana madzibaba veshanduko, zviri kunzi how far nyaya yapapi. So ndo zvandawira panapa kuti ndigare ndangokuzivisai mazimbabweans ese kuti madzibaba veshanduko vari kudzoka mukoti musi wa 5 November, unenge uri musi wechitatu, ndo mamiriro akaita zvinhu pane issue kana kuti pane case yamadzibaba veshanduko. I hope kuti vanhu matobatsirikana matonzwisisa update mamiriro rakaita. Ndichibva ipapo tiri kusangana nenyaya yacomrade Traore vanotwa maoko mumasarira vari kufamba vaifamba vachitaura shoko kana kuti vachiparidza vhangeri rekwageneral Chiwenga vachitaura kuti aiwa vachiwenga ndo vedu. So nyaya zhinji patotaura zvakasiyana-siyana, vari kunzi vaTraore nyaya yakanyanya wapinza panguva yakaoma inyaya yekuzotaura vachiparidza zvakashata pamusoro paamai opa Muchinguri, vachifumura nyaya yekuti mwana wamai Muchinguri anozobata anotengesa zvinodhaka, anozikanwa kune vanhu vanorarama fast life nehigh life muHarare, vanozviziva kuti mwana wamai Muchinguri anonigirikina. Ndo nyaya dzaitaurwa nacomrade Traore ava vanozikanwa nezita rekuti maoko mumasarira. But vaTraore vane nyaya zhinjiwo iyo vaizonziwo vaida kukonzeresa zvinhu, cause normally pakazotanga kudedzerwa nyaya dzemademonstration vaizobuda vachidedzerawo vachitaurawo vari paWhatsApp channel yavo. vaTraorewo bheo harina kubuda zvekare, so vaTraore vanzi vanodzoka musi wechina Thursday inenge wava musi wa6 November, ndo pari kudzoka comrade maoko mumasarira avo vanonzi comrade Traore. Ndo mamiriro akaita zvinhu muri yeZimbabwe, mamiriro akaita maupdates ese. But ndisati ndaenda zvakakosha zvekare kungozivisana nemi kune nyaya yacomrade Nyoka yemabhunu avo vakasungwa munyika yeSouth Africa muno. It's very important for you guys to know kuti chii chakaitika kuna comrade Nyoka yemabhunu. Vanyoka yemabhunu mainge vaziva, but pakubatwa kwavo vakanzi inyaya yemapapers, but isusu tinoziva kuti nyaya iyi inyaya dzepolitics, because pakazoizonzi nyaya yemapapers the next thing vabatwa vamukati zvikanzi pane imwe fraud case yavakaita, saka yaibatanidzirwa futi nyaya iyoyo ichitaurwa nezvayo. Comrade Nyoka yemabhunu vakabvira kare vachinyimwa bheu, iko zvino zvavagara nguva yakareba zvokuti vagara nguva hombe kutodarika kutoseva sentence dzacho dzimwe zvokuti dai vakangosendenzwa vari ikoko zvaigona kuita. Vamwe vazhinji varitotaura kuti nyaya iripo because vamwe vanga kufurira kuti Nyoka yemabhunu ngachingobvuma nyaya aextradict adzokere kuZimbabwe. But isusu we all know nemagirikena aibuda nacomrade Nyoka yemabhunu vakadzokera kuZimbabwe hazviende kunopera mushe ikoko. So vacomrade Nyoka yemabhunu vari kudzokera mangwana kukoti vachinosangana nenyaya. Tichakuudzai kuti chii chinenge chaitika zvinenge zvabuda musarudzo ikoko. Munozviziva kuti nyaya idzi hatiite nyaya dzekutenderera tinongonanga straight to the point tichikuzivisai pamaupdates panapa ndo pamusha pawo. But without wasting much of your time muri yeZimbabwe, genza ndigara nekukuzivisai vanhu vari muSouth Africa vese vanoda kuregisterwa makambani nekuvhurwa maFNB business account vasina work permits kana kuti study permits. Pane company inonzi education research, as long as une passport vanokwanisa kukubatsira nezvinhu izvozvo. Saka garai mavabata, nhamba ndakuisirai, musasaswere muchinetsekana kuti mungazvigona sei kana kuti mungabatsirika sei pane zvinhu zvakadai izvozvo, because inyaya diki kwavari. No work permit, no problem. Education research is the solution and very reliable and affordable.